Twabam. Today we're talking about Prophet Passion Java. I'm gonna show you a video. Yeah, Prophet Passion Java. Yeah, released recently. And I will tell you what I think about the video, and also you tell me what you think about the video. So what happened is Nezuru vakabuditsa a certain video, and that was after vavati inini haunganandiriseni. You're going to see a different Passion Java, and some people were starting to speculate that probably Prophet Passion Java varada kuti vasiyane the Twabam lifestyle yavanga vachirarama all along, nyaya yekuti vanenge vachitukana tukana vanhu here kana kuti kwete kutukana as but kutukwa nevanhu nekuda kwezvavanenge vaita, because your Prophet Passion Java asati avanza vachituka munhu, except ngoti pane masongs avari kunzi vakaita se vakasponsa kuti vatuke vanhu but ivo chaivo specifically hapana pavakambobuditsa muromo hwanu vachituka munhu. So what happened is Prophet Passion Java vabuditsa video yavo vaine vamwe vanhu vavangainavo, so vatara futi kuti Twabam vatoti vatichinjanakidza vaya pavidhiyo iyo pane pavati oi levels iribe naPassion vanosimboti levels iribe naVantani, of which izvozvo zvaiwanzoitwa naEnzo Aisha. Enzo Aisha ndiyaiwanzoti levels iribe naVantani, but ivo havazoti levels iribe naPassion. I don't know kuti varada kubvisa Fantani kuti chine mhaka yavada kubvisa Fantani. Is it an issue yekuti vakanetsana naFantani kana kuti hawirirani naFantani kana kuti varadawo ngoti vazviisewo ipapo, but ivo vanosimboti Twabam Passion Java like zvinokuitwa navanhu vese. And also pavatara pavidhiyo iyoyo vazotara futi kwestatement ravati ivo like muitiro wanga vachita kuti oi kaoi kai kanoitwa naEnzo Aisha, even matariro ekuti levels iribe naVantani kanoitwa naEnzo Aisha. So what can we say? Can we say kuti Prophet Passion Java vagadzirisana kana kuti mwoyo mavo since vakati nini ndakuchinja, mwoyo mavo vakaregerera Enzo Aisha and vasina maissues naEnzo Aisha, kana kuti vatoita mistake because vatotara futi vakati throtu ino yaizikanwa dzinowanzorwa naEnzo Aisha, saka kuti throtu levels iribe naFantani ndiEnzo Aisha, or maybe you can say vasuwa Enzo Aisha maybe you can say the man is missing Enzo Aisha and probably is trying to find ways of reaching out to Enzo Aisha so that Enzo Aisha can see you don't have to worry, because nyaya dzaya dzekuti vanenge vachinetsana vachitana sei I think dzinenge dzichifana ngedzichisi. So in the video Prophet Passion Java vanga vachiita kunonzi kutswibida nekutsikobida, vachiita kunonzi kunakira vachidya masitondido and vachiita unongozivawo zvavanoita zvezve, and zvazvichiratidza kuti aiwa kwakusiri zviri kufaya naProphet Passion Java. But chinhu chiri kuitika vai chekuti from the way that he said it like a few days ago, he said something like inini ndichange ndichita sei ndichaona a new Passion Java, but so far we haven't managed to see a new Passion Java. Probably he was seeing a new Passion Java kunyaya dziya like dzekuchechi dzekuparidza dzekunamata dzekuita sei, but in his lifestyle and all the stuff he is not going to be backing down, because I saw a certain video as well vachiratidza foni yavo yakanyorwa kunzi Passion Java maiziva because kuiPhone, so vari mundege vari muhelicopter vachiratidza kuti aiwa zviri kuita. So I don't know, vanhu vakawanda vaifungidzira Prophet Passion Java is going to be changing panyaya dzekurarama life yekuratidza vanhu zvinhu zvavainazvo, or probably is going to change panyaya dzavo dzekuti vanenge vachidzi vanetsana naEnzo Aisha vanetsana naningi. So some people were actually thinking, and I don't know guys, what do you think kuti papo patime yavaive vachitaura kana kuti can we really say kuti he hasn't repented kana kuti he hasn't made any changes to his lifestyle, because many people were thinking kuti pavaiti I've made mistakes, you're talking about changing his lifestyle, but from the way we are seeing it, the man has not changed anything. He's still doing the Twabam lifestyle and he's still doing my videos showing us himself enjoying his money, which is a good thing, because you know what, marino nak and hiyo waita stands marino wawa inoita kuwawa vachaita. You understand what I'm talking about? That is if kana wakazoita, but vanhu vane mari vanonzi vanowawiwa nayo,
Though also not everyone does what he does, but you know, as a man, I once watched a certain interview Asha, you cannot expect to see on Agadasana Prophet Magaya, Washiti Twabam, or Gonana Bishop, what is Bishop Anave, Bishop Mkonori, Washiti Twabam. You won't see them doing that because Shani Chigutone has the age. The man is still young, he's still in his early 30s, and he still can, you know, explore and do and say all those things that he might prefer doing or enjoy doing. I don't know. Do you think it is right, or there's something wrong with him, or he's not going to change and he hasn't changed a bit because he's still doing these things? So I'm gonna show you the videos and let me know. These are videos that were released after Wataroti Inina have decided to change, and I'm gonna change and they're going to be seeing a different Passion Java. So what do you guys think about these videos? In Java, Margunza Pastor Ben Hinn. And there's a video that he released online Pastor Ben Hinn. Pastor Ben Hinn vataura vanga vachitara nyaya yekuti hanzi isusu tiri kuuya tachifana kuuya muna May, but we are now coming muna July. Because Pastor Ben Hinn anenge ane schedule yakati, I think if you know about nyaya dzekuenda mumachurch about Pastor Ben Hinn, you know what I'm talking about. Pastor Ben Hinn is a man of God who is always or usually busy. He is always traveling around the world vachiparidza vachita sei. So probably pakati muna May vakazorealize that no, pipe atatori pressure, let's just do it muna July, and it's gonna be done. The conference is going to be muna July and ichaitirwa kuHICC, and I believe kuti even vanhu vakawanda vanotombotuka Prophet Passion Java this time they are not going to be doing that, because Prophet Passion Java is going to be coming with one of the most influential pastors, not just in America but in the world. Kuna vanonzwisa or vano understand about the Pentecostal movement, Pastor Ben Hinn ritori zimbada kana takutaura nezvevanhu vanozikanwa. You might not know him, but ivava vanonzi Pastor Ben Hinn ndo inonzi mbada, because his root, his connection ndekunana Catherine Kuhlman and also ana Pastor Chris. Because ukaona Pastor Chris yavo chaivo havatombonyanyoonekwa everywhere, like havanyanyoenda kumachechi evanhu, but Pastor Ben Hinn is the one vakakwanisa kuenda una Pastor Chris, and also Pastor Chris vachitoendawo kwa Pastor Ben Hinn vachinoitawo maconference vachita sei. So Prophet Passion Java is showing kuti itori mbada. When it comes to the Christian world or the Christian Pentecostal world, varoratidza kuti aiwa hausatityira, because Pastor Ben Hinn vanotamba naPastor Chris, and Pastor Chris ndo spiritual father Prophet Hubert Angel, and then Prophet Hubert Angel ndo spiritual father Prophet Shepherd Bushiri. So ukatasa ipapa manje Prophet Passion kwaari kutambira kwacho ari kutambira kumusoro chaiko, and this shows kuti he is also an influential person in the United States of America. Prophet Passion Java is doing very well in America. Just that kuno kumanje zvavari kuita kuAmerica nezvavari kuita munomu zvizvitu zvakaita parallel kudai soko, zvekuti vanhu vakawanda vaifungidzira Prophet Passion Java is going to be changing. Vachatanga kuregedza kuita zvekuti twabamba, but chinhu chatondinakidza ndechekuti pandaona vhidhiyo iyoyo pazonzi naPastor Ben Hinn, God bless you, I'll see you, Prophet Passion Java vati twabam. I don't know kuti vangada kuti Pastor Ben Hinn vatiwo here twabam or anything like that, but it's quite interesting to see things like those ones. So if you're in Zimbabwe, make sure kuti kana uri mukristu, kana kuti even usiri mukristu, kana kuti usingatendi kuna Mwari, kana uchizodawo kuendawo kuchechi, just make sure kuti muna July momo you get to know the dates, and make sure to waendawo ikoko and see the power of God at work. I've seen Pastor Ben Hinn vashandiswa naMwari in so many different ways. Yes, you might say that's not what I do, and I'm not into looking at whether I'm or not. What I do is I see what the man has done, and I tell you what I've seen the man doing. I haven't seen him personally, but I've seen so many people vaka-influencwa, vakabatsirwa, vakaitwa zvinhu zvakawanda naPastor Ben Hinn, and I've myself personally read some of his books. So if you can also go and check out his books. Pane book rinonzi Good Morning Holy Spirit. That is one of the most popular books dzavakanyora. If you read that book,
unobatsirika. You will see yourself getting some, some very, very important things that are needed in life. So there it is, guys. I'm gonna be showing you the video of Prophet Passion Java yavanga vachiti oi trotu levels iribe na Fantan. I want to Fantan, I want to Passion. But what do you think, guys? Do you think Prophet Passion Java is trying to reach out to Enzo Aisha, or you think Prophet Passion Java is trying to show us kuti iwo havana pressure na Enzo Aisha, or vasuwa Enzo Aisha, or varida kuti yangogadzirawo drama netinyaya kuti zvinakidze? I don't know. Let me know what you think in the comments box, and I'll see you in the next video. Roto. Oi. Mango malevo ziribe na Pasha. Baba. Austura. Ovo pisane moto. Austura. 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 And the best is yet to come. The best is yet to come. Yeah, when I grind the rosemary. Yeah. So you're gonna taste the smoked rosemary flavor in the bacon. Yeah. Samtawa Hotel is the best. Samtawa Hotel is the best. With the look and Josh. And of course, Tim can be in the video.